Hello Zimbabwe, I continue with my presentation on winning Zimbabwe at 44, proclaiming administrative independence of our country, independent from its state of rulers. Like I said, 1980 we had no Zimbabwean. We had no Zimbabweans as it was the year Zimbabwe was born by its state. Now that we have Zimbabweans born together with Zimbabwe 1980, who are now around 44 and going by priesthood generational dispensation, maturity for servitude, we must now win the matured and allow them to save Zimbabwe as politicians of state progenitors. Like I said in our previous episodes, that politicians of Zimbabwe are born by state progenitors of state. I indicated that anyone born before Zimbabwe is credited together with state progenitors in our state progeniture, as represented by its triumviracy in the Presidium of State Sanhedrin and Government of Independent Zimbabwe. As already alluded to, Mwene Mutapa Kingdom and the Mutapa State are now celebrated in the fortresses of triumvirates as rulers of leaders. And our leadership triune of Zimbabwe subscribes to the triumvirates of state, whose presidium is exalted above premiership of Zimbabwe House of Shekinah Motherhood, a provisional cabinet of politicians with a public mandate. A head of state becomes quasi-political, quasi-traditional, and quasi-religious in his conduct from the fortresses as a ruler and guarantor of Zimbabwe, with his Shekinah priesthood as advisory. After interacting well with the nature of our state through Behemoth, Leviathan, and the Eagle, with the leopard central to the trio of Shekinah, as Shekinah priest of our nature. Meanwhile, a Prime Minister and Cabinet in our Parliament and Shekinah Motherhood House of Zimbabwe becomes accountable to the government by people, with the government is accountable to a state by progeniture. Ndo mamirire azvakaita. Tine nhau yaifana kunga yakaparidzwa zvakanaka ichibva kumasowe. Masowe aine muteuro wenyika, Rushanga ruine muteuro westate. Takati nhau dzedu kumasowe, zvikuru sei kuJohani Masowe, dzakaperera muparamende yemweya kumazowe uko mutabhenakari yaBaba Manuero. Nhau dzedu dzengoni murushanga rwake Moses Jindaguru rwakaperera mutabhenakari yake Moses Kumanyani, kureva kuti nhau dzakanamatwa semuteuro muparamende yomweya nenhau dzakanamatwa semuteuro kuseneti yengoni dzinofanira kukumikidzwa. Izvozvo ndo zvinotsaura setsananguro dendemaro rekumasowe rokumikidzwa kuZimbabwe House of Shekinah Motherhood, dendemaro murushanga rokumikidzwawo kuState House, nokuti nyika yedu inyika yemweya inotungamidzwa nengoni dzerushanga. Ngoni dzerushanga ndo dzinorepresentwa yatinoti presidium. Presidium yatakati inosarudzwa nema-triumvirates through its priesthood, yatataura kuti murushanga tinokoshesa zvemitupo munyika umo inongova mbombera. Anenge adawo kutungamira vamwe anosarudzwa nevanhu, asi takatakohomedza tichiti president kana kuti presidium inosarudzwa murushanga zvichibva pandaza. Ndaza dzedu murushanga dzinongova nhatu. Tine rushanga rwevaera mhofu,
tine rushanga rwevaira Soko nerushanga rwevaira Moyo. Ndo mamiriro azvakaita. Rushanga rwevaira Moyo ndo rwakachingura Matare achibva mumasowe, rwakarekwa neGomo. Tichibva kwaNeGomo patapinda muVahera. Vahera vedu ndo ana Chiveshe, kunova ndo kune Tabernacle yaMozisi kana kuti seneti yeNgoni. Tichibva muChiveshe takabva taburuka Mbire kuvaira Soko, kunova ndo kune Jerusarema redu. Kuvaira Soko ndo kwakazobarwa Mupostora amire paGuambwa mudendemaro revaApostora. Saka nhau dzese idzodzi nemhaka yekuti Zimbabwe is a Christian country dzinofanira kunga dzichirapanurwa semakoronike pamberi pevana muparliamendi nepamberi peseneti yemastate progenitors. Mastate progenitors edu is now represented by a progeny, kureva kuti ndo mamiriro azvakaita. Musiyano uripo pakati penyika yedu yemweya nerushanga rwedu rweNgoni. Rushanga rweNgoni ndo runoconstituta state, ndo mamiriro azvakaita. Saka tiri kuti vana vakura kubva zvauya nyika yedu yabarwa 1980 takanga tine mastatesmen chete chete atinoti mastate progenitors, kureva kuti ndo vakauya nenyika kana kuti vakasakisa nyika ibarwe. Nyika yabarwa yakabva yaiswa mumaoko emachembere, ndo yatati mukurumurwa kwayo tinorumura tichishandisa ndaza yevakunda. Ndaza yevakunda ndio ine zambara rinotipinza musikiro reMatare kuna ana baba kuState House, yakataura zvese tichirapanura musiyano uripo pakati pezimba remabwe kicheni yenyika iri muZimbabwe House of Shekinah Motherhood, iya inonzi Zimbabwe House iri kumabvazuva kweState House. Ndobva tikarapanura zvakare State House. Matare achibva kurushanga, State House yekurushanga anopinda muState House yenyika. Dare rinokutana neupirisita hwemuState House ndo dare reseneti. Maseneta achiconstitutwa neyatinoti localized Shekinah priesthood nelocalized Shekinah chieftains. Takataura zvese izvozvo. Saka zvava nyore zvino kuti ndaza yanaamai Women's League ichichingura mhere dzorumurwa, pakati padzo potsvagwa prime minister. Kana patsvagwa prime minister kureva kuti mhere hadzichati karamata dzichikontesta presidium haicontestwi. It's abomination by virtue of forcing the spirit to contest its soul, which is not allowed by the nature of our cardinal parameters. Kureva kuti nyika chigaro chayo chikuru ndecha prime minister. Prime minister kana agadzwa arumurwa ndiye anenge akutungamira nyika achitongwa nepresidium inobva murushanga. Presidium inogadzwa nematare erushanga idzokororo. Saka kureva kuti prime minister kana agadzwa from the cabinet from members of parliament as with sufficient public mandate, kureva kuti presidium inenge yakukwanisa kuretreata yodzoka murushanga sevatongi representing matriumvirates edu in respect of political, traditional and religious triumvirates. Ndiko kuti nyika yedu yatevedzera yatinoti cardinal kana kuti Christian template of political, traditional and religious conduct and administration. Ndo mamiriro azvakaita. Ndatenda hangu vana veZimbabwe.